Hello, Shami. Konde ipiko. Uri right here. Hai wakuno kuribo. Nayo ko balance yawo yaka. Akuda kutoya kuzondona kakunoko kunyepa kuti mukadzi wakaenda kumusha zve immigration we. Mai ndoda kunzisa Bhuku. Aiwa ndoda kumuwachisa. Ngaunondiziva wani. Ndikutoziva nokubhadho wako pamwe ndiye ari kutowereka ndione kuti ndiye baba vakaoma shuwa. Ndokubata kana vaenda time later bye. Pindai. Oh, thank you. Hello. In America, we just say hi. Okay. Yeah. How are you? I want to go flying. What do you say? Yeah, because I am a prayer warrior. The Lord was saying to me, you need a damsel. It is not good that a man lives by himself. I say to my Lord, I like a wife that comes from the Lord. So I prayed and fasted. And after I'd only done 3 days, my Lord answered in a picture. A God showed me an angel. And you saw me when I was coming in? I was a little bit perplexed. You are so beautiful. Wow. You are gorgeous. You're exquisite. Thank you so very much. You like it? Yeah, baby, I love you. And I mimi. Aiwa. Asana bona zvakadai. Ai, amatauriri baby mimi. Ai. Aiwa matauriri akaoma. Aleka kutekenyedza kanoita so. You like it? Am I in this present world? Is this mean, please, just do this to me? Just please. Oh, you know, I've been to Burkina Faso. I've been to Vancouver. I have been to different parts of the world. I have never seen such beauty. Your hair, the thing that they are using to tie your hair, beautiful. Beautiful. She's in the 90th heaven. Wow. You beautiful, baby. Thank you. Is it? Wow. You like it? Swagger. You got a taste for good things. I got a beautiful chapel, a gentleman's hat. You love it? Everything. And sometimes go mashuka kadai so. Unotombokanganwa kuti uri single. Aiwopo mwedzi dzakadaro zvekare. Kazhinji vanhu vanonzotaura kudai so. Mwedzi dzenge dzakaboka. You know what? When I was coming out my house, my Lord said to me, carry something. So I carried some money. Then I left loads of money in the house. You know what? Marianga katarisa nepama win. Ichiti why leave us here? Why leave us here? We don't just talk. Yes. We got money. No, got money. Yes. Beautiful money. Yeah. Yeah. Money. It's beautiful money. Sit down. Sit down. I want to show you something. All right. Guess what? Take the card. Take the card. Take it all. It's yours. Hey, thank you. Nice, Gracie, we are winning money in banking. Hey, but is in the session. Hey, madam. Yeah, thank you. She loves money. That's okay. That's. Hey. Man, you like it? You are the father. I got some money in my street where I do live. People come every morning to pick money. Wow. Like what the children of Israel used to do. Kuyava chinonga mana.
mune something zvamuri kukampena kana something zvamuri kudonetera masingu. Handaudzwisisa mari ndiye munoshanda kana kuti pane zviri kuitwa nehurumende zvandisiri kuziva. Ningotisanangurira handaudzwisisa kuti mari yese yamandipai nemakadhi zviri kufamba sei. How can this be government funding? How can it be? We are not donating money. All right. These are not donor funds. I'm giving you money from my own coffers. Do you not appreciate? All right. I want to fara jesho. Ndiana singere da fara jesho ne mari samandipai. Do you know I know you're married. Yeah. You think I'm married? You say I'm married? I know your wife. Mukadzi wengi ndakamwana nezuro. Me? Akapfeka hembe yeblue neresire white. Achitambudzika achinzisa tsitsi muchikanda mari kudai so. I like your jokes. Were you just joking? You think I'm joking? Yeah, that's what I'm thinking. Because I don't have a wife. Remember, I asked you to say bachelor. I am a bachelor. And I'm serious. Mari iba mbekuti poto uchikanda uno kwandiri. Ungadai watora mari uchinochengeta mukadzi nevana. Ndo hama dzako idzodzo. Kunze kwatodoka unofanira kutenda usati watanga kutsvarwa sona adzimai vako. You don't understand. Majairira kupota muchinyepera vanhu ka. Endai muchengete mudzimai nevana kumba. Ndo hama dzenyu idzodzo, chengetai mhuri. Mukadzi arege kuswera achitambudzika kuti wange musipo muchichena kudai so muchikanda mari muchiwesa mari. Chiruzi icho chona yangadzi. Uri mwana wekumusha iwo. Ndikubatsire ndikudzidzise chikoro. Uri mwana wekumusha. Chengeta mhuri, chengeta mukadzi, chengeta vana. Kwete kupota muchikandira masingu mari kudai so. Kupa munhu mari mukadzi akusi kuti ndikutenge rudo harutengwe mufunga akadzi. Rudo moyo munhu ndo wakanaka. Ini ndatomboda kuti type yenyu munhu akazhangandira munhu anoonererwa munhu anozvida achiuya achikanda mari apa. No, it's nothing to me. You need to go. Listen. Makutondibowa buda imende. Andakukupa type netype yemari. Yes, ndaiona here. So you say noenda just like that. Pasina kana chandamboita. Mari yabatsira kuchikoro chandakudzisa yatoshanda. So pasina kana chandamboita. Inga makatoma naye baba, inga zvakatopomereshwa. Dai kudzimai yaziva zvamuri kuita izvo, please. Makutondibowa chibuda imende. Just like that. Yeah. Inzwa uri mwana wamai vangu. I said go. Ndeadzimai yesociety. Sure, ingoti pombichana ndipa adzimai. Nonsense. So mutori nemudzimai kumba uku. Ko zvamamishara kuti I'm mamuchireve. Ungozivoka pachirume pachionzi. No. You need to go now. Go, get up. I need my money. Handidzosere marasha kuwangeni. Kuda mari yangu. Handidzosere marasha kuwangeni. Kuda mari yangu. Unoona sechituta inso. Handikupe mari yako ina, ndikupe mari yako. Usandionese kunge ndakarowa nemeni. Unoti ndichituta iwe. Unoti ndichituta. Samderere kuti mukadzi andidzi. Andabasa nazvo. Sandere. Andabasa nazvo. Nda mari yangu. Unondiziva zvakanaka. Andabasa nazvo. Ndizosere marasha kuwangeni. Unoiza pfuti eriyo. Unoiza pfuti eriyo. Ndasina pfuti. Unoiza pfuti eriyo. Ndeve kuami nini. Ndokudira nyere. Ndati ndokudira nyere. Ndinokudira nyere. Ndokufona namapurisa. Kurumisa kutsa buku. Unoderera nezvimapurisa. Unoderera nezvimapurisa. Vakadzi ukuduke munoderera nezvimapurisa. Audiziva iwe. Uko. Ndakuya kuzondishamisirira baba mangu. Naye. Hamba uko. Suka. Ndakutojairira mani varume kuZimbabwe uko. Wauya baba mangu yoda kuya kuzoshamisira uchikanda mari apa. Mari chikwe. Afuwa ndatanga kuona mari nasiro. Ndinoshanda nemaoko angu. Ndinozvishandira. Ndine mari yangu kwete kuya kuzoswera uchindimwaya uchingoti ungatengene mari. Ungatengene mari nini? Unotiziva here we? NaSokostina ke.